vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu ekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Zvinoita rudo kamukoma, dai vanga vasiri Jesu, zvimwe kuda ndingadai ndakatourawa chaiko. Zvakaitika mukoma ndezvekuti paya pakapisa corona, vanhu vakaita kuvharirwa mudzimba nemalockdown, ndipo mukoma pandakawana zvivindi zvekuti ndinge ndichiuya kuSouth Africa, ndichijamba mabhodha ndichiuya kuSouth Africa, all because of love. Zvakaitika panguva yacho ndainge nditoriwo pakutsvaka, ndainge ndaneta nemujolo. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndiine makore 23 ekuberekwa. Ndakabva ndazosanganawo nevamwe baba apa. Baba ava pandakasangana navo, ivo vainge vaine makore 40 years ekuberekwa. Saka takangosangana paFacebook. Ndakatongoti one day ndakatongotengesa kamwe kambudzi kangu kandainge ndiinako, ndokubva ndazobatanidza mari ndikabva ndatenga foni manje yainge ichipindawo painternet. Saka ndakati ndaregister zvekare Facebook account yangu yekudhara, ndokubva ndazongoona ndiine mafriend request akawanda. Saka ndakazoti responda imwe request yainge yakabva kuna baba ivavo. Then ndakabva ndazoona message, pamessage pavo vainge vakasiya phone number yavo yeWhatsApp, vakangoti please WhatsApp me. Saka ndakangoti let me see this guy, because ndakati ndavhura profile ravo kuFacebook ikoko ndakabva ndaona kuti ya baba ava vainge varipo, even though vainge vakura zvavo but handsome yavo yainge iripo, vainge vakaita mukaradhi chaiye. Saka mukoma takati tatanga kutaura manje, baba ava vakabva vati kwandiri ivo baba vavo vainge vari muZimbabwe vachibva kuBulawayo, but amai vacho vainge vari muSouth African, vose vainge vakashayika. Saka ivo vakati vabereki vacho pavainge vachiri vapenyu vakavamanikidza baba ava kuti vange vachiroora muSouth African, but ivo vainge vachida kuramba vachingokudza dzinza rababa vavo. That is why vainge vasarudza kuti vange vachiroora mukadzi anobva kuZimu. Panguva iyoyo vainge vasina kundizivisa kuti mudzimai wavo ainge akaurawa nei. Vakangonditi mudzimai wangu akaita a car accident ndokubva ashayika. Saka zvose izvi ndakazozviudzwa mushure mekunge ndauya kunoku kuSouth Africa, but ndakazofind out kuti this was just a lie mukoma. Ndakati ndataura navo baba ava ndokubva vatanga kundipa pressure. Vakandipa imwe pressure yekuti kana amai vangu vakanditi izvi zvauri kuda kuita izvi une shuwa nazvo here, because amai vangu ivo vainge vachigara in another town and inini ndainge nditori kubasa at another town uko kwandainge ndichishanda samaid. Ndakabva ndataura namama ndikati, mama, inini ndafunga kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa. Mama ndakabva ndavaudza chokwadi ndikati ndine mukomana wangu but handina kuvaudza chokwadi chizere. Ndakangovati ndine mukomana wangu uyo wandatova nemakore naye tichingodanana, asi zviripo mama ndezvekuti mukomana wangu iye ari kuti since kune malockdown apa isusu tanga takavimbisana kuti iye ndiye achauya kuno first ozonditora. Saka iye ari kuti nekuda kwemalockdown inini ndine mukana wekuti ndinge ndichiuya kuSouth Africa. Amai vangu vakabva vati zvinhu izvi zvauri kuda kuita mwanangu une shuwa nazvo here, ko kana ukabatwa necorona yacho iyoyo uchazoita sei? Amai vakabva vazoti ndinge ndichivatumidzira picture remudhara wacho iyeye. Ndakati ndichingonovatumidzira picture vakabva vati mwanangu usaenda kuJoni, munhu wako uyu mukurusa kwauri, iwo hausi kuona here kuti munhu uyu mudhara kwauri zvekutoti ungatoti baba kwavari baba ava. Amai vangu vakabva vati why is it mudhara uyu iye kwaari ikoko nemari dzose dzauri kuti vanadzo baba ava unofungidzira kuti hakuna here vamwe vakadzi vanovada baba ava? Why vasarudza kuti vange vachichuza iwewe? Ndikabva ndati kana mama, uyu murume uyu takatosangana. Ndakavanyepera amai vangu ndikabva ndati inini nemudhara iyeye tainge takatosangana physically, izvo kwaane mukoma tainge takatongosangana zvedu paFacebook. Baba vaya vakabva vazoti iwewe handingakutumidziri mari. Vakati kana ndikagara ndakutumidzira mari iyoyo unozoidya apa ndiri kutokukara rafu. Saka kuti ndinge ndichizokutumidzira mari wobva wazoregedza kuuya
ipapo ndingarwadziwa kusvika kwekupedzisira. Ndakabva ndati saka ndoita sei? Vakabva vati ngatichitsvakai vanhu vekuti vanokwanisa kukutransporta vachiuya kunoko. Ndakatsvaka mukoma Nashi, ndakasvika pakujoina rimwe gurupu rematruck drivers ndichingobvunza kuti hakunawo here munhu ari kuendawo kuSouth Africa. Kudzamara tazodhumana neumwewo truck driver, saka takabva tatanga kutaura naye truck driver, then ivo vakabva vazoudza truck driver uya kuti ndine mukadzi wangu, uyo mukadzi wangu akastaka kuzimu uko nekuda kwema lockdown, saka iwewo zvauri kuti uri kungofamba even though nema lockdown iwawo unokwanisa kundiitira mari kuti unge uchinditransportera mudzimai wangu. Murume uya akabva ati zvino nema lockdown awa kufamba kuri kunetsa, zvinotoda mari yakati rebei. Then mudhara uya akabva ati zvinoda mari uya mchinda uya, nekuti ainge atogara aona kuti mudhara uyu mari chaidzo ainge ainadzo. Then ndokubva azoudza mudhara uyu akati at least 8,000 inokwana. Ndakashamisika mukoma because 8,000 imari yakawandisisa kuti munhu ungobva kuzimu uchiendeswa kuSouth Africa even though kwainge kuine lockdown, but still 8,000 imari yakawanda. Mudhara uya haana kana kumbokomplaina kana kuita sei, akabva ati as long as wasvika nemudzimai wangu ari safe, mari yako ndinokupa. Ndakabva ndazotravela naye mudhara uya wetruck, ndokubva tazonosangana nemudhara uyu. Mudhara iye akatoita zvekutoya kuzondipika up. Iye paakauya kuzondipika up, takamumirira pane rimwe garage. Handina kana kutombokwanisa kumurecognize because zimotikari raakauya achidriver rainge rakanaka, ende paakaburuka motikari ndakatongofungidzirawo kuti zvimwe kuda nderimwewo zimbinga zvaro rikuda kutotengawo something pasaso garage ipapo patainge takamumirira. Akabva azouya patruck paya, ndo pandakabva ndazomurecognize. Ndakangoita zvokumufananidza zvekutoti truck driver yoyo akatondiseka akati une shuwa kuti munhu uyu murume wako here, because ainge atombondibvunza kuti haasiri here uyo. Ndikati kana haasiriye. Akabva angondiseka akati haisi relationship yepa WhatsApp iyi, asi ndakangoramba ndikati kana murume wangu, just that iye angondichinjira, so ndokubva aseka. Saka pakuzonobhadhara apa mukoma Nashi, ivo vakabhadharana sevanhurume, inini ndainge ndatonzi enda mumotikari. Ndakabva ndamubvunza kuti saka wamupa mariko munhu uyu? Iye akabva ati ndamupa 14, imwe ndeye bonus. Ndikabva ndati ko mari iyoyo wandipa zvako ndazotumidzira kuna amai vangu. Ndokubva atanga kuseka zvake akati ko uchagochemei nekuti wasvika pamuzinda payo mari. Akati tasvika kumasuburbs uko kwaainge achigara kwainge kuri kumagated community mukoma, ndakafila very safe and comfortable. Takazoti tasvika pamansion rake mukoma, imba iyi yainge ine marooms 21 rooms, but pamarooms awa ari 21 painge paine marooms maviri awo aakandiudza tichiri muroad, akati marooms iwawo they are for his guest, inini as long as I'll be staying with him ndaisafanira kuti ndinge ndichizopinda mumarooms imomo. Ende zvose zvaainge achiita, zvose zvaainge achindibvunza, aingoti kana akandibvunza anything zvainge zviine kacontract mukati kuti are you going to keep this promise to me. Chose chataiita mukoma Nashi aingondibvunza kuti are you going to keep this promise to me, zvekuti Ndega ndakazosvika pakumubvunza kuti kwakanaka here, why is it everything about you, kungokweshenana, kungobvunzana, like kungopinzana mukoti. Iye anenge achingokuti pindura yes or no, pindura yes or no. Zvadaro mukoma takazoti tapinda mumba, all the windows were opened. Ndokubva anditi mawindo muno haatendedzwe kuti ange achivharwa. Ndikati why is it imba yose ichingonzi inofanira kugara yakavhurwa mawindo? Akabva ati I am a man who loves clean air, saka I always want to breathe in clean air. Ndakabva ndati that is very weird, but anyway munhu ane imba yake rekedzai ange achiita zvaanoda. Mukoma ndakatanga kukontrolewa nemurume uyu zvekuti Ndega ndakaona kuti panapa ndainge ndapinda pama1. Foni yangu chaiyo ndaiishandisa foni iye aiti kana mamessages akapinda ndo paaizondipa over ati pindura. Immediately ndichingopedza kunopindura ndobva ndamudzorera foni iyaye. Saka the first night ratakarara there was peace. Kana rudo chairwo mukoma rwakanyatso kutambwa, rukanyatso kutsva. I enjoyed so much. Munongoziva feeling iyaye kuti now I am going to be married by a rich man. Ameno zvazvinongokuita, so my feelings ako excitement anenge ari 100 times over.
then the following night handina kukwanisa kurara. Ndakamuka ndichinzwa kumwe kutsva kwekuti ndaidikitira zvekuti ndakasvika pakunyorovedza masheets. Ndikati what is going on? Apa mawindo ose ainge ari opened. Ndikabva ndati mumba muno muri kupisa. Iye akabva angoti no it is okay. Ndokubva adzikisa aircon zvekuti ndainyatsokunzwa kuti mumba mainge muchipinda chando chiya chainge chichitonhora, but still ndainzwa kuti heat yandainge ndichinzwa it was just too much. Musi iwoyo mukoma ndakazoti ndamuka, I think kuti kwainge kwava kuma 2:05 ndo pandakangokaruka ndamuka. Ndikabva ndaona kuti pambedha apo patainge takarara painge paine kitsi yainge yakagarapo pambedha ipapo. Ndakaridza mmere, ndakati ndichinoridza mmere iye akabva atanga kupopota nechixhosa because amai vacho vainge vari muxhosa, saka ndo chimwe chirudzi chaaitaura. Akapopota mukoma, zvaakataura ipapo handina kuzvinzwa, but ndakafila kuti iye ainge achindituka nedzimwe nzira dzainge dzisina kunaka. Mukoma akapopota, ndokubva apopota akabva adzinga kitsi iyeya. Kubva musi iwoyo mukoma ndaingoti kana ndiri ndoga so mumba ndikangocheuka so ndaibva ndangoona kitsi iyoyo. Iye akabva anditi kitsi iyi yainge iri peti yake, but kitsi iyoyo yaityisa, rainge rakaita zigora zikitsi racho iroro apa riri reblack. One night ndakati ndamuka ndokubva ndaona kuti panze painge paine umwe mukadzi ainge achifamba. Mukadzi uyu ainge akapfeka mapijamas aya anopfekwa nevarwere vekuchipatara. Ndakafamba mukoma ndokubva ndaenda ndikanomira pabhaukoni. Ndakaramba ndakamutarisa mukadzi uyu ndokubva ndaona kuti munhu uyu pane zvaainge achida kundiudza, but iye murume uyu mudhara wandainge ndichigara naye akabva azongondidana zita rangu ndokubva ati what are you doing there, and akataura nezwi rainge riine hasha. Mukadzi uya akabva angoisa ruoko rwake pamuromo pake zviya zvekuti nyarara usataura. Ndakabva ndangoramba zvangu ndakamira pabhaukoni ndokubva ndangoti I am just enjoying the view, sezvo ndainge ndisina kana kumbokura ndiri mazviri izvi zvekuti ndinokwanisawo kumuka. Ndobva ndaenda ndonomira pabhaukoni. Iye akangofungidzira kuti I was just enjoying the view. Saka chiitiko ichi mukoma chakandinetsa mupfungwa dzangu. Ndo pandakabva ndatanga kunamata and ndaita aya my silent prayers ekuti Mwari, kana kuri kunzi murume uyu pane mishonga yaanoshandisa, Mwari ndinokumbirawo kuti mundichengetedze, please ndizivise ukuwo amai vangu kuti ndinge ndichivaudza kuti mama kunokuka munhu wandiri kugara naye I don't think kuti he is okay at all. Mukoma ndaingonamata so dzimwe nguva taitoti kana tiri panguva yebonde tichirara tose prayer yangu inenge ingori yekuti Mwari ndirangarirei kuvana vangu vandakasiya kumusha, Mwari please ndirangarirei. Mukoma nashi zvakazoitika one day ndezvekudai so iye akati akangobuda achiti ndikuda kumbonomhanya maerrands angu. Ndokubva ndasara zvangu, I was feeling lazy, ndainge nditori in bed ndichiona hangu mamovies. Then paiva nekamwe kadressing table akwa mukoma kakangotanga kungosheka so kachita sekunge kainge kachizungunutswa neumwe munhu. Ndakabva ndatarira dressing table yaya ndakangoona sort of like mumvuri so wakangodarika nepo padressing table. Then drawer rakabva ravhurwa. Drawer iri rakavhurwa zvezve nehasha zvekuti rakabva ranowira kwakadaro uku. Ndakavhunduka mukoma nashi ndikabva ndaona zvekare mukadzi uya akataura neni akati do not be afraid because the same thing that happened to me is going to happen to you. I am his late wife. Mukadzi uya ndokubva akascreama zvezve zvekuti she was in pain. Ndokubva anyangarika. Mukoma nashi ndakatanga kunamata ndikati Mwari ndinokumbirawo kuti mundichengetedze vana vangu, Mwari handidi kufa. Ndakafamba ndichibvunda mukoma kusvika ndasvika painge paine drawer, zvichiratidza kuti mukadzi uyu paakavhura drawer ainge achida kundirakidza kuti mudrower imomo mainge muine zvinhu zvainge zvirimo. Ndakabva ndafamba ndikanotarisa
pachidrowa cheche ndikabva ndaona kuti maiva nemadocuments ainge arimo. Ndakati ndichinotarira zvekare kudressing table ndokubva ndazoona kuti painge paine rimwe envelope iri zvarainge rakaita rainge rakanamatidzwa mukati imomo mudressing table zvokuti kunyange ukavhura madrawers waisariona. Ndakabva ndanotora envelope iroro ndichinorivhura mukoma ndakabva ndaona muine mamedical reports nemadeath certificate emukadzi iyeye. Mukadzi uyu mukoma Nashi iye pamadeath certificate nemamedical reports acho mukadzi uyu akafa necancer, akafa achiita zvekuora zamu rake. Then ndakati ndaona zvose izvi mukoma ndakangonzwa like voice, I think kuti the Holy Spirit just spoke with me. Ndokubva ndangonzwa voice rakati usatya, I am here to protect you. Ndokubva ndadzorera zvinhu zvese zviya as calmly as possible. Ndokubva ndatanga zvangu kungotsvaira mumba waiting for him, but I was no longer in the bedroom. The guy akabva azouya but akangonditarisa so nerimwe ziso, just judging me, achida kuona kuti was I nervous or what was going on. But mukoma ndakatorakidza kuti ndainge ndiri munhu ainge asina kana idea with anything that was happening at his place. Then akabva azoenda upstairs. He went straight to the bedroom. Paakadzoka ndopaakazodzoka zvake achiseka zvake achingoti my wife. Then ndokubva tatanga kutokisana paya, but I was no longer in that mood. Ndaingoti pose pandinenge ndiinaye ndinenge ndichingonamata. Ndakazomurota zvekare mukadzi uyu. Ndakamurota this guy on that night. He had said kuti iye ainge achida kuenda out. Then ndakati ndakarara, I was all alone. Ndakangonzwa kuti in this bedroom there was an extra coldness. Pese pandaimuona mukadzi uyu ndainzwa an extra chilly coldness all around me, even though my windows ainge akavhurwa. Kamwe kaleya kechando kuita kunge munhu anenge adzikisa chando chainge chagara chirimo mumba, sezviya zvinoitika kana ukavhura fridge pane kamhepo kaya kanokurova. That is what I would feel whenever mukadzi uyu paaiappear kwandiri. On that night akabva aappear kwandiri in my dreams akati come, I want to show you. Mukadzi uyu akanditakura ndokubva anondisiya mumba umo mainge muine mudhara uyu wandainge ndichigara naye. Mudhara uyu ainge aine vamwe varume, but varume vose ava vainge ainavo hapana kana one zvake ainge ari muSouth African kunze kwake mudhara uyu. Varume ava mukoma Nashi vainge vakagara vakapfunya chisero, umwe neumwe pamberi pake painge paine musoro wemunhu ainge achitorarama, but musoro uyu wainge wakagadzikwa pamberi pemudhara uyu wandainge ndichigara naye wainge uri musoro wemukadzi uyu. Spiriti yemukadzi uya yakabva yazonditi murume wangu zvaakaita ndezvekuti akaenda kuGhana ndokubva azonotora mishonga iyi mushure mekunge atanga kuwirirana nevarume vose ava vauri kuona akagara navo. Saka zvakazoitika ndezvekuti inini ndakazongonzi ndine cancer, but cancer iyi zvakaitika ndezvekuti akati abva kuGhana ndini ndakatonomutora kuairport. The first thing chaakaita hanzi vainge vachiriko kuairport pavakangonopinda mumotikari murume wacho akabva ati my wife, I miss you, I want to kiss you. Saka mukadzi paakazama kuda kunokisa murume akabva ati ndikuda kukisa zamu rako. This was strange. Iye akabva ati ndakusuwa. Varipo vakapaka paairport ipapo. Murume ndopaakabva azosimudzira top iyo yainge yakapfekwa nemukadzi wake ndokubva amubvisa bra akabva atanga kumuyamwa zamu rake achimuyamwa. Spirit yemukadzi uya yakabva yati iye paakatanga kundiyamwa munyatso wangu ndakanzwa zamu rangu rose richipisa. From there on ndikabva ndazotanga kurwara, ndikabva ndanzi ndine breast cancer. Spirit iya yakabva yati zvino ndikuda kukurakidza. Spirit iya yakabva yazoti saka ndakurakidza zvinhu zvose izvi nekuti ndozvichaitika kwauri. Iye ari kumirira kuti unge uchibatira pamuviri. Zuva rauchabatira pamuviri pauchamuudza iye achabva azotanga kuti ange achigadzirira kuti ange achizokuyamwa zamu rako.
achakuyamwa zamu rako aine mushonga uyo waanenge akaisa mumuromo make. Saka mushonga iwoyo uchazopinda muzamu rako kusvika zamu rako richizoora. Ndokuita mari kwaanoita. Saka ndakabva ndazobvunza kuti kumusoro wako uyu chii chiri kuitika pauri, because kana ndakautarisa musoro wako uri kutoita sekunge musoro wemunhu achiri kurarama. Then spirit iya ikabva yati, hongu inini mutumbi wangu wakafa but musoro wangu uchiri kurarama. Ndokusaka ndichikwanisa kuswera muswere wese wezuva ndichirara zvekare ndichingodaidzira kuti macustomers, huyai mupinde murestaurant yemurume wangu, huyai nhasi tabika chikafu chinonaka. Ndikabva ndati saka zvose izvi zvakaitika, spirit iya yakabva yazoti kwandiri, ndakati ndafa ndafira muhospital, varume vakazouya kuzotora mutumbi wangu. Varume ivavo vainge vatotumwa nevanhu avo vakabatsira murume wangu kuti ange achindiuraya. Saka ndakangotorwa zviya zvefeki ndokubva ndaiswa mumochuari, asi kufa ndainge ndisina kufa. Vaindiona vaiona sekunge ndainge ndakafa. Murume wangu iye akabva azoti ainge achida kundiendesa kune imwe mochuari, ndokubva apiwa mvumiro nehama dzangu because akazviita achiita sekunge he wants to give me the last respects. Ndakaendeswa to that expensive mortuary. Ndakati ndaendeswa ikoko ndo pandakabva ndazodimburwa musoro wangu. Ndakamubvunza mukadzi iye ndikati zvairwadza here? Akati zvairwadza, because ndipo pandakazofa kechi2 but musoro wangu wakasara uchirarama, nekuti vakazoshandisa zvekare mishonga yavo kuti musoro wangu unge uchisara uchirarama. I did crying. Mukomanashe ndakati ndanzwa zvose izvi ndokubva ndatanga kuchema. Ndakachema mukomanashe, pandakapepuka kudai so ndo pandakabva ndatanga kunamata. Ndakanamata mukomanashe, ndakaita zvekudownloada Bible pafoni pangu. Ndakapepuka ndisisiri pambedha, ndainge ndakarara pafloor. Kuti ndakabva pambedha sei ndikaenda pafloor handitombozivi. Ndakapepuka mukomanashe ndokubva ndatora foni yangu ndikadownloada Bible, ndikabva ndangotanga kungoverenga whatever verse randakasangana naro. Ndakatanga kuriverenga over and over again ndichinamata. On that day murume haana kudzoka back kumba. Saka mangwana acho makuseni mumba mainge musina chingwa. Ndakangozvipa zvivindi ndikati to free my mind ndakedzai ndiende kunotenga chingwa, because already painge paine kamwe kashop kacomplex apo pataienda tichinotenga chingwa. Ndiri muroad mukoma ndichifamba ndo pandakabva ndazomiswa nemapurisa. Mapurisa ava vakati vandimisa vakabva vandibvunza mapepa. Mukoma handina kutiza, handina kuita sezvinoitwa zviye zvekuti unonyepedzera kunge uri muSouth African. Ndakatongovaudza kuti handina hangu kana bepa randinaro. I am here in your country illegally, please arrest me. I did crying. Mapurisa aya vakatoshamisika kuti komunhu uyu asina kutitiza what is going on with him. Umwe mukadzi wacho ndiye akazonditora mushure mekunge vandivharira kuseri kwechivheni ndokubva andiburutsa again. Akati andiburutsa akati are you okay? Hapana munhu here akuabuser? What is going on with you? Ndikati kana, I just want to go back home. Iye akabva ati do you feel safe with us? Inini ndikabva ndati akati are you not a victim of abuse? Inini ndikati no. Ndokubva ndatanga kuchema. Vakazondifarira ndokubva vazondiendesa kupolice station. Mukomanashe ndakagara mujeri kusvika malockdowns apera. Malockdowns akati apera ndo pandakabva ndazodeportewa mukomanashe. I did crying. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we.